Nechihure zvinonakidza uchiti hee hakuna munhu wemunhu hee mafeelings angu until boom pane mwana mozoona kuti ah zvandanga ndisiri special one ndiri pa bottom apa iwe unoda kudya mwana unoda kudya imi oye no matter what life yemurume haimire kufamba just because waita mwana naye or you threaten him bota iri muchazvisiya nyaya ya holy 10 na baby mama wake Chelsea yazokwira makata manje chokwadi ndaona ta enjoya Chelsea anyora pa Instagram stories pake mashoko makuku tu mamwe anova iwo asi ave ruzhinji vachibvunzana kuti ko nai what happened to JD wema baby uye wekunzi akachekereswa namukudzei ya pakaipa Chelsea uyu anyora kuti I hope no one comes for me. My address is out there, but if you come, munoshika ndaka boilisa cooking oiri. Yui. Blocking me everywhere, mukati deal with my lawyer. Sorry, chef, are you mad? Iwe steward nyambayaro, don't even dare to hack my account. I dare you. Should I release that call I recorded you when you were telling me about that JD issue? Imi mundi nyare. Every other thing is in my old phone. I'm trying to get it fixed. Otherwise, boramberi. Good night, I'm breastfeeding. Oyo mafaira aya oda kubuditswa manje. Zvikafamba mushe wiki rino rinenge rakadirwa shuga. Aiwa haa, movaitira vana mosiiwa. Makuita drama pamaroro emunhu. Imwi. Bota ndochinhu chisingapusisi murume. Take care of yourself mu streets umu. Pakurai muchiziva. Unosiiwa uchinyararidza baby. Inga wani kumbato garo uudzwa kuti musaitire vanhu nhumbu hausina kuroorwa naye wani. Ndo zvavaiedza kutaura pae. Iye holy 10 paimbopinda yeke aimbotembei. Ngachengete mwana uko, zvekuti musikana uyu inzenza, azvimbopinde ipapo. Chelsea ndaona amboita deactivate maaccounts ake ese, kodai angoziva apedzerana na holy watch off camera, chiona imanje zvimunya zvakuvhukunyurwa.